lady. Hello. How are you? I'm good. And Okay, you? mira mpaka. Mpaka tama. Young lady. What is it? Ndiri right, Magadi. Apo. Atichidzike ka isusu. Isusu hatinyanyo zvitoresa rani financial. Otherwise zviri sei? Ndiri right. Handiti you look amazing. Thank you so Uri much. kuenda kupiko zuva rokupisa re? Hauka pamashops. Auita musoro kuzvivhara musoro dai sasi uri muslim. Vatovharira zuva handidi zvokutsva. Gozuva. Hauna kufitwa nekutsva because skin yako. Haidi Otherwise zviri sei? Ndiri right. Handiti ka. Ndokona kukutakura. Haubhadhare zvako. Bosi ndokona ndiri kudarika nako. Oh. Thank you. Ndokona kutakura. Okay. Saka uyako. Iwe. No, take it.